Hello guys, welcome to this episode. Zita ndinoita Glory Ngwenya, Mangwenya. Vamwachinji wenyu munonditi mamoyo, imi handisi mamoyo ndiri Mangwenya. Handiti alright, gaititange nenyaya. So inini kukura kwangu kwese kunyatsova settled chaiko panzvimbo yandinofeel safe and secure has never been a thing I expect. Sorry, ndichazanganisa chirungu ndichishona ndati yada kutora chirungu shona inonditi netsei kunyora. So my mom vakaroorwa and had 2 daughters anova masisters angu. And then first marriage haina kushanda. Ndobva vazosanganawo nababa vangu who is much younger than her. Vakabata pamuviri pangu, and from nyaya dzandinongonzwawo, he was not happy and was never really involved in my life willingly. Mama vangu vaitoita zvekuvasungisa kuti vapiwe maintenance, but hazvina kuitika for a long time. Baba vangu vakazosiya basa vakachinja kwekugara. I still remember those days. I was around 5 years old. Pataenda kumapurisa na mama. Story yacho is long. Inini amai vangu was always munhu anoshanda, vaita zvekutengesa sadza ku TSF kuvarimi. Apo pavakazosanganawo nemumwe murume akavanyepera kuti aive nemapurasi kuGokwe. Vakadyira ndokuenda naye. Needless to say, vakanosvika vakawana paine 2 dzimba dzeuswa ende pasiri papurazi. Apa vanga vatoita furniture yose kubva muHarare. I don't want to get into too much details on this, so ndichadimbura. Murume uyu airova mama kwaisagarika, asi munhu anga relocata avhara business. She decided kushingirira. But this time all my sisters were married cause takasiyana nemakore hobo. Mune mukuru pane 15 years difference, then wechitu tine 10 years difference. Inini pakaenda mai vangu kuGokwe, I was grade 3. Asi ndakambosiyiwa nasisi, ndakazotevera nda grade 4. Tairohwa namama tichirara musango, and all the horrible things you can think of, we faced them. And my mom vaingoshingirira till grade 6. Pandakapotsa ndabatwa chibharo nemurume wavo. Pandakataura akazviramba, and something broke inside of me. And that day my mom still stayed. I don't blame her for choosing her marriage over me. Rather, ndovanzwira tsitsi cause all she wanted was to have a home. Ndakaramba ndichigara kuGokwe kusvika ndanyora grade 7. Ndakabuda, ndakapasa. Zvadaro sisi vangu vandoteverera vakati ndiuye kuzogara navo kuWaterfalls. Ndichienda kuchikoro ndichibhadharwa nemurume akanga anyeperwa namama kuti ndiri mwana wake, which is also a story for another day. I was happy kuti ndakutiza utapwa hwekuGokwe. I went to Harare. Life was hard, but ndakashingirira. Ndokutanga form 1. Even though ndakambogara kumusha, I was very clever. Hazvina kunditorera nguva kuita fit in nevana vemuHarare. I knew the drill. Mukugara kwangu nasisi, I always knew kuti bankuru vangu vaisada zvevanhu. Kumba kwavo vaipopota kuti ndiri kupedza chikafu, ende vaingonetsa because vaisada zvevanhu. Wesi mama vaiti vakarohwa vaipota vachiuya kuHarare kuzozorodza pfungwa. So I think zvaibhowa bankuru. Firstborn mamedu aisawana, ainyanyowana. That time was wandaigara naye. So ndaa form 4 ndo pakaitwa lockdown yeCovid. Sisi vangu akavhura tuckshop and it took off very quick. Ini ndini ndaiswera, which was not a problem. Handi ndaisaenda kuchikoro, but the problem was vaindikangamwa ndiriko vasingaunzi chikafu. Pamwe ndairarako and live there for days ndisina kugeza nekuti paive nekadistance nekumba, but kwete zvinotadzisa vanhu kukuigira chikafu nekuti ivo pavaiswerako ndaenda nechikafu nekuvaivigira hembe dzekuchinja. Lockdown yakazopera vakavhura shop number 2. Bankuru vangu vaenda kubasa by the way, so aiona zvemashops was my sister with my help. Ndini ndaisarako vachinohoda. Shop number 2 yavhurwa, vakatsvaka musikana wekune imwe shop. Vakati ini navo tisu taizotengesa kune imwe shop yacho tichichinjana kana ndabva kuchikoro. Asi manje vaizoti kana vane kwavanenge vachida kuenda vaiti kuchikoro usaenda, of which after lockdown daive kumashure nekuti vamwe vachienda kuma extra lesson, ini daive mushop nekuti pava pasina anondibhadhare. Kumba nyaya yechikafu chandaidya was still a problem, but ndaisanyanya kuzvinzwa nekuti ini ndanda kutogara kushop. Murume uya wekundibhadhara fees akunetsa kuwana. Ndakazoitwa prefect kuchikoro and found favor in one of my teachers' eyes. Akandijoinisa BEAM, ndo yaya kundibhadhara fees. Asi kumba handina kutaura nekuti pandanga ndamboudza sisi vangu nezvazvo vakapopota vakati unotinyadzisa, fees yacho vaisabhadhara. Tagara ndakabvumiwawo nemvura nechikafu chemuHarare.
I started blooming into a very beautiful young lady. Nanda kumiswa muroad. Sezvinewe bankuru wangu piqued in interest. One more thing, I loved my sister so much. This taisa taura yesterday because I saw her as a mother. Wanda nyanyo taura nae was my bigger sister wekutanga. Nda form 4 first term ndichitoba kunogesa ndakuda kuchinja kuti ndiende kushop yaiva Saturday ndaiva kumba nabankuru nevana but hembe dzangu dzaigara mubedroom and bankuru was asleep so ndakapinda kwakutora hembe kwakunopfeka mudining then pandapinda mubedroom kunoisa dzine tsvina muwashing basket ndopandakanzwa ndabatwa garo ndaive ndisati ndamboita mukomana at this point. I was very reserved so handina kuzvifarira ndakati wati naye bankuru manzwi I said it in a very calm but bold way. Vakabva vatobuda magumbezi kwakundimanikidzira mumadziro nekundibata masamu. Vamwe vachati waida no hazvisizvo. I was caught by surprise. Ndakavasunda ndokubva vandirega ndikabuda. To be honest, it broke me because this was the second time a man who I trusted had done something like this without my consent. On my way kuenda kushop, I called my big sister firstborn and told her everything and told my mom. And vakatoti, don't tell your other sister, just tell murume wake kuti zvaita hauna kuzvifarira. So ndakaita sekudaro patakaramba achizvitake and ndakangonyarara cause pandakaudza mom kuti achiri kungozvita. She said, shingirira. I felt dirty and I was angry with myself for not being able to help myself. But I told myself, akazama kurara neni, I would run. So after 2 months I was tired. I told sisi wangu muridzi wemurume what was happening. And she confronted murume wake ndisipo. And I don't know zvavakaudzana. Then a day after, vakanditi ndiperekedzwe kuma shops. On the way, vakanditi what happened. This time, tomboti was a mistake. Next time mukazviita muve mandiuraya henyu. And I caught that exactly what she said, which means she was blaming me. I was torn. Ndakabva ndatuta hembe dzangu dzese ndikaita tuck shop my permanent house. Things got worse. Ndandisachavigiri chikafu zvachose vaifona manheru voti ona yekutamba. Ndaiona ipi mwana ane 16 years asingaendi kubasa. I drank termite poison and ndakaita mumwe mudumbu mekuti ndakazvituka ndaiti wadi kumwe makonzi but ndaiwa wanepi. I continued kuenda kuchikoro nekushanda mushop. I think after a month ndakafonerwa nesister yangu makuseni senior one Sunday vachipenga ikona zvikanzi chii chiri pateulo rako reblue. Ndaive nekafirst towel keblue kandakakanda kuseri kwewardrobe yedu yeutsvina ndandakakafurira madziwa ndobva ndakakanda kuseri kwewardrobe ndisingade kuwacha. How I wish I had just washed it. Ndakavati madziwa vakati kunyepa maspams. Vakauya road yese from home kusvika kutuckshop vachipopota. Pavakasvika kutuckshop she embarrassed me. Vanhu vakaungana when she was busy accusing me of sleeping nemurume wavo. Later when she calmed down I told her aiwa madziwa and if kana vachida vaende neni kune munhu mukuru anditarise vaone ndichiri mhandara. Ndopavakazonditi iwe namwari wako ndimi munoziva. Ndokubva ndavati ini zvekugara nemi handichakwanisi ndakuenda hangu kwasisi vangu vakuru. Vakabva vati sisi vakuru vati ndikaona wakuda kutiza zvoreva kuti sure. Ndakabva ndatopererwa ndokukanda. After some time mama vakazobvawo kugehena kwavaive vakaroorwa vakazogara nesu Waterfalls. Zvinhu zvakamboita nane ndo vava kugara kutuckshop ini ndichienda kuchikoro. My relationship nasisi vangu was officially over. Chandanda kuda kunyora and leave a house. Ndakapedza kunyora ndakamirira results ndakati shande kushop kwenguva diki sezvo mom vava vaenda kuZambia kumbonoshanda. Kwava kuzotsvaka musikana anobatsira kushop. Tata kuswera kushop kuye nemusikana uya ndichamuti memory. She was like a friend I never had. Taitaura nyaya dzese and I ended up telling him zvandaitwa nebankuru and she comforted me and we became very close. 2 months later shobva kunoona mukomana wangu ndakawana memory achichema hanzi bankuru wako wandibata magaro nemasamu. I'm not sure if it was true or not, but since vava zvita quadrille countless times, I knew she was not lying. Akanditi don't tell anyone. Inda kuenda, but I couldn't let her go asina mari yake pay and tisina kuexposa.
this man. I told my sister muridzo wemurume vakava nemurume wavo vachipenga kuda kutyisidzira memo. Ndo pandakanzi nasisi vangu tikuda kuenda newe kumapurisa unonyepa stereki. I think vaida kumutyisa hameno, but akabva avati handei. Vakamutakura ini ndakasara mushopu. Vari munzira memo texted me zvikanzi ndikunoudzawo mapurisa zvakakuita. Ndakamuti aiwa iwe vaudze zvawaitwa zvandakaitwa siyana nazvo, it will break my family. Akati okay. But vakazosvika ndokubva wada kuramba bankuru akabva aratidza mapurisa our messages. Bankuru vakabva vanzi saka utori nini kaiwe kwakusungwa. Sisi vangu vakazofona vachiti hey ukaona zvawakonzeresa what. Ini ndakazobva ndaendeswa kwasisi vahombe and everyone was blaming me as if ndini ndakaenda kumapurisa. Sisi ndandagara nawo vakamira neni till mari dzavo dzabuda ndakapasa hangu. Ndakazama kuenda kunursing zvikaramba kusvika ndazowana basa remumba muno muSouth Africa. Ndakakwira ndikauya apa kana hama wani andinayo kuno hapana. I was 17 pandakakwira basi. Life in SA was not easy, but God helped me. Ndakazoshandira muSomalia for a year, and I want to thank God for what he did for me. Ndaiva munhu anonamata nechekare, but pandakashandira muSomalia akazama kundita Muslim. That's when I found a very intimate relationship with God. Ndakaramba kuita Muslim. Basa rakapera, but God worked it out. Shkandazowana basa pamurungu. Now I'm working zvakanaka. I was depressed for a long time, but ever since I found God, I'm getting better. My problems is I'm still angry with my sister. Now I'm 20. Ndakaenda kuZim a few months back. Ndakasvikira kumba kwavo cause ndokwaiva kudhuze nekwakaperera basi. They behaved like we're old buddies. Murume wavo kutondimbundira kani. I hate them and I want to see them burn, but I feel like a bad person cause mwana wamai vangu. I hate her so much, but I can't help loving her. She's my sister after all. I hate men. I can't even get in a relationship. I don't know if I'm traumatized or what, but I have so much resentment in my heart. Now anondifonera nekutaura neni, but I hate her. I am also very cold to my mom. I don't blame her for not being able to help me. Maybe vaive one trauma, but her behavior sometimes inondiboa. Ndiri mwana anoda mai vake. Every month ndotumira even mari shoma, even ndi shoma. Mwedzi wandinotumira shoma iyoyo vanobva vandipa threat kuti ndichafa musare mugareke. At first ndaichema ndokwereta, but for the past few months I think my heart is too broken at this point because pese pavanotaura izvozvo I don't feel anything. Ndongovati okay, ndochinja WhatsApp ndozotaura navo vanzwa nekunditsvaga. Am I a bad person? I hate the way I feel. I don't trust anyway, and although I'm prayerful sometimes vondikurira and I find myself searching mishonga iri harmful. I'm afraid I might end my life. It's becoming stronger every time. I thought ndakapora, but I don't think so. Ndofunga ndakangomira kuzvifunga chete. Asi I'm not over everything that happened. Ndodini. Munanyora tsamba imwana ane 20 years. She's a 20-year-old girl. Kune vese vanoda confession vasingadi kuteera zvandichataura. Next confession ndichaisa timestamp then mujambo. Ndarwadzwa pana ndichiverenga nyaya kuti your sisters number one it's your sister. Handisati namboona vakadzi muri vanhu vakaita sei. What kind of humans are you? Mwana anoyachikuudza kuti bankuru vari kudai then you defend. What defend murume wako? Muri vanhu vakaita sei? What kind of humans are you? By the way, munoziva kuti pane zvimwe zvatinoziva zvinhu zvinogona kuitika panze apa kuti kwai murume waningadai murume wadinga wadai. Asi unototi elo regai tinyarare nekuti nyaya yacho ichatipandukira. Kana mwana wamai vako achakudza kuti bankuru wandibata garo iwe womupopotera. What is that? What is that? Madzimai ngatiporegai attitude iyoyo yekuchuza marriage yacho yazonyanya kunaka zvekuti zvingo zviripo zvekuti kwai unohla kukonfronta murume wako kuti kwai ari kubata mwana womba kwenyingaro. What is that? Number 2, maona futi same trait pana mama. Mwana akabuda kubatwa chibharo nadedi stepfather. Still mama vakagara. Mama vanga vasiya vatenge varelocata vanga vane life yavo kuHarare vakasiya vakaenda kuno murume akavanyebera kuti ane plus vakandogara vachirohwa vachivata musango. Murume akabada kubata mwana, abuse after abuse. What does mama do? Mama stays. Mwana oti mama murume wasisi ari kuda kundibata. Mwana otoudza mama oti shinga. You have every right to feel what you're feeling.
Ndozoti maChristians sechiti forgive before tasvika kuno forgive. Can she confront what she's feeling? She's feeling angry and she's every right to be angry because people around her, everyone around her havasi vanhu vari right. Then next chazonyendwadza ndechekuti kwanzi kana ndikatumira mari mama vanobva vati ndichafa mungosara muchigarika. I want you to know one thing. Iwe you are an individual, handiti wakazvarwa namama, and your parents were supposed to give you a brighter future, and unfortunately they failed you, handiti. Saka don't allow them to push you kuti uzosvika pakuda kuita suicide. Never. They've lived their lives. One thing that I like about you, you said, I prayed, I've become close to God. This is not where the story ends. Hausoti wambonzwa vanhu vekunzi kwaya gogo, ndakaona umwe gogo ndikabuda musodzi mozo vandobuda musodzi vachigraduate at 50. Hakuna, nothing is impossible with God. Our journeys are different. And at 40, some people they make it at 40, some people they make it at 50. I want you kuti kuva nhasi ndoda kuti ugare nepfungwa yekuti one day I'm going to be a successful person. I know kuti everything sometimes uita sekuti hapana future, but wakapasa even form 4 yako kana ukazopambera hapo unogona kuti apply neUNISA slow uita ka program kako kana kuti unogona kutotanga uita ma program eke. Ndoza kuti panapa pane vamwe vanhu vari kuona video ino vachatoti toda kubatsira mwana kuti aite ke aende ku UK uno improve life yako wasvika ikoko uita program yako uendera mberi neupenyu. There is so much life inonaka mainini rekaindi kuudzei. Don't kill yourself because of these people. I want you to be successful. I want you kuti one day unge une mazero akawanda makaunti mako zvekuti unenge uchichocha kuti that's ndoita seiko ndakuzvidlira and unoziva kuti kwai une mari akulalei, you can't even sleep. Don't kill yourself. Don't kukata upenyu wako because of these people. These people have failed. They are failures. They've failed you. Hapana failure inokudarika kukunda kuprotecta mwana wako. I know kuti vangava vane mashopo, vangava vane chiyo, but officially they've failed to me. If you cannot stand with someone who's vulnerable, it's called failure. That's failure. They've failed you, and don't allow them to take your life. Never. Alright, gaitiri ngenyaya inotevera nyaya yemukadzi wekupengesa malaita yandiyeuchidza zvandakaitwa nadriver wegonyeti. Ndakapa driver stove nebed mabhegi maviri akati 2,200 rand kunosvika kumba. Ndikamupa ini ndaitera nebhasi. Driver akasimuka mande ini chipiri ndisvika kumba. Ndakafonera driver kuti mavepi akanditi tiri paBed Bridge. Ndikati okay, 2 days munhu akati see. Ndakafona akati ndaita tsaona. Kupi akati Polokwane. Ndikati ko inga manga mati muri paborder 1. Tete akati ndiri muchipatara 2 months. Ainepa kusvika andibloka. So tete ndiri kuda kumugadzira. Never. Wakandibaya. Pane umwe ndakambopa futi rimwe gore ndichitenga zvinhu zvemwana wangu aichata. Tete ndakaita hafu naye. Apa mukadzi wacho ndiye akatora. Tete ndinorwadziwa ndio mumwe wakandirwadzisa. Saka vakatumira audio vakati uyu ndiri kumufambira kuZimbabwe. Ndichamufambira ende ndichamugadzira. Kumbava. Guys, hazvina kunaka kuba kutora zvinhu zvevanhu akuchini chakashata. Ngatiregei kuva vanhu vanoba. Ezvo wanzi tiya kugadzirai ende munoda kugadzirwa zveshuwa because haungati munhu aisa mubhedha aisa stove akupa 2,200 after that woti ndiri paBed Bridge then 2 days later kwai ndatoa ndakaita accident kuPolokwane aikasvi ko munodriver muchidzokera kumasure kwai lies have got short legs. Akangama zvezuro kuti wangu ari kubhodha nhasi wavo Polokwane. Alright, ndingaitire ngenyaya inotevera. Guys, ndoti gwarei naika. Makasimba here tete ndiri mutadzi panyika ino. Ndakatadzira nyika, ndikatadzira denga. Zvinhu zvandinoita hazviitwi nemunhu ari normal akararama tete. Ndinotoda munhu akapfeka face yeshumba. Zvinoti kunyangadza zvoti kunyadzisa. Ndinoita semunhu asingadi vanhu, sokuti pamba pangu hapasvikwi nevanhu, nokuti I cannot risk anyone knowing my secret. Secret yangu isingazikanwi chero naanyone. Ndini hangu ndainge ndaneta nekuva baba namai pamwe chete.
kwete kuti ono ndainge ndisina ndaive nayo, asi John was good as useless. John munhu asingatiri mukitete zvekuti hanzi rendiwo chikafu anenge akangoti zete zvake kugara usimbe Promax plus kujaidzwa kunzi gotwe. This was a terrible combination. Pakamarriage kangu kenemanhemaka ndinoblema society inotipa pressure yokuti roorwa unongopedzisira wawira. Marriage yangu naJohn kwainge kuwira ndigonzi ndaroorwa, asi tete nhamo yangu yainge yemudzanga kuti uku kurumwa kuti nhamo yangu yainge yemudzanga kuti uku wakarumwa kuti uku uri kupfuta. Takagarisana naJohn uyu mukugarisana uku taive nevana vaviri. Vana vangu ndaivada nemwoyo wose. Wandaiva ndisiri shuwa ndiJonzo, asi waigweindepi iyo society isingadi kugamuchira masingle mothers. Tete ndakatanga kuitawo mabhindauka angu ndichinohodha, ndichitengesa, ndichitoendesawo vana kuchikoro. Mukutengesa kudaro ndipo pandakasangana nemadheuze kunohodha zvinhu kuZambia. Ndichitengesa zvaitomeka sense, ndichitokwanisa kuchengeta vana zvekuti wozotenga rice John ainge asingazvizivi chake kudya nekurara. Saka mukutengesa mutete ndichiita ma-up and down ndipo mandakanzwa kuti kuna sekuru vanobatsira tete mukukwira bhazi munenge muchitaura chino nechocho. Ndipo pandakaona kuti vamwe vangu vaishandisa tsotso kuti mabhizinesi avo afambe, kotsotso dzekuzvitsvakira hako dzisingakwadzi munhu dzakaipei. Ndakaona kuti beta nditsvakewo tsotso dzangu ndibooste bhizinesi rangu nekukurumidza kuita ma-investments ndigokurumidza ndazorora. Ndaida kuona vana vachikura. Tete izvi zvekusenga bhegi ndichienda kuZambia zvanga zvisiri muma-long term plan angu. So tete ndakaenda kuna vamwe sekuru vakanditi kundigadzira zvebusiness aiwa masmall. Vakandipa kamwe kachitanda kadiki kavakati ndonokaisa panodziya ndosiya zvakadaro. Chete ndakabvunza chete panga pasina chimwe. Zvinhu zvakatanga kufaya. Ndaiti ndikahodha chinhu zvaingotengerwa mudenga senge mabhanza anopisa. Zvakaramba zvidaro tete kusvika ndava supplier wezvinhu. Ndainge ndohodha in bulk, vanhu votohodha kwandiri pasina nguva ngani. Ndatotenga kastand kanguwo. Ndatotengawo kastand kangu kenanho upenyu huri kudofamba. Katanda kaya kainguva panodziya. Gare ndatovhura mashopu angu, motokari nemutupo. Tatobva pastand yenanho tatotengawo dheu. Zvese tete zvakaitika in a very short space of time zvekuti hama dzaJohn dzainge dzoti mukadzi wako akabata mushonga. Iniwo ndakangovhunza Jonzo kuti zvavanoti ndakaromba vakamboshayiwa kudzinza rawo ndiani. John aingodo driver one of mota dzaivepo pamba paitowa nedzakati aigoti chiyanga ava kurarama in luxury zvekuti aive kept husband. Ndainge ndisachazvitsvaki zvamuchose. Umwe musi takangoti takavata John akangoita senge akachidzwa nemate ndokutanga kuita munikwi. Ndiye munikwi. Hama dzakatoungana. John ainge adova chando. Pakamboita kakuda kuramwira rufu zvinzi ndainge ndachekeresa hama yawo nekuda mare, asi nyaya yacho yakazoita police case. John akavigwa. Ndainge ndasara ini nevana vangu nemabhizinesi ndikachitanda kaya kandaigarisa pasi pemetress. Ndakati rega ndichinje bedding yangu ndokuona paigara kachitanda paya pava negonye. Ndakatotakunyira gonye riya panze ndikaenda mberi ndokuwaridza mubhedha wangu tete. Ndakaita school run yangu ndikadzoka. Pakunorara ndainzwa kuti pane chinhu chiri kufamba zvinyoronyoro zvishoma machira angu. Kunoti dai ndakaita munyaviri raiva gonye riya randainge ndatakunyira panze makuseni, asi raita kunge rawedzera kukura about 30 cm. Waiti ukariburisa panze manheru unodzoka rawedzera kukura. Tete ndakambozama kuroora gonye can't die. Izvi zvaiva zvoda kundiremera, saka ndakadecida kudzokera kuZambia kunonzwisa kuti chii chaitora nzvimbo apa. Kubva pandainge ndatora kachitanda aka ndainge ndava netime ndisingasvikiko. Ndakadzokera kuZambia sekuru vakandiudza kuti kufa kwakaita murume wangu rainge riri ropa rakadonetwa kugonye. Ndosaka gonye rakatanga kukura after rufu rwaJonzo. It's like gonye rainge raitwa activated naropa. So kukura kwakaita gonye ndiko kukura kwandaiita mabhizinesi angu. Hapana chandaigona kuita negonye iri sezvo rainge ratombonditisa mare. No retreat, no surrender. Tete ndakadzoka kumba apa gonye racho rinoita senge rakaiswa fertilizer, rinokura every day. Mari handinayo chayo yakawanda, sina zera neni. Vana vangu vanoenda kuzvikoro zvinodhura tete, handikwanisi kunogeza nevamwe tete okushanya kumba
vamwe nekuti muviri wangu wese une mapermanent mark. Mune mapermanent mark anokonzereswa negonye riya rinondifamba. Tete gonye iri rakura, gonye iri rareba tete, rinoratidza kuti riri kuda tese takusvika kumaguma. Kumbo kwangu hakuna anouyako nokuti handikwanisi kuriska secret yangu kuti izikanwe naanyone tete. Mubedroom mangu hamuna anotopindamo, chero vana vangu chaivo. My bedroom is always logged, chero kuye handina boyfriend, handina wandofambidzana naye. John aive ndipedza rudo nekusada kushanda, asi John aitowanani pane zigonye randakatarisana naro. Ndakambozama kurimwa yasoti asi harina kufa and looks like hakuna kwariri kuenda anytime soon. Tete kuromba hakuna chakwakanakira, udzwa inesu vari mazviri. Handivati tete nekuda kwegonye rinenge richindifamba, ko iko kusiya hunye. Ndava kungogara ndichikwenya, ndakazvipinza muna taisireva nekuda quick fixes in life. Chinhu chose chakaipa chine mubayiro. Ini wangu mubayiro kuita mavara sashata. Mari yacho haichandinakidzi zvamuchose. Apa yakafa yakaloda, hakuna reverse gear. Fear yangu ndeyekuti kana ndikafa vana vangu vachaita zvekudini gonyere. Handisi ndakavatsvakira udambudziko hombe here pandaizama kutiza nhamo, kuti ndakatowedzera nhamo yacho. Vedu ngatisiye zvemushonga zvine makuva pasi. Zvakaoma. Tazvinzwira toga kwanzi gonye rashungurudza, rareba gonye pamba hapachagariki. Saka zvakaoma. Ngodzidzai nyaya yangonyogwa kunzi mudzidzi kuti musaita zvinhu zvakadai zvetsotso munzira tsotso musango. Handi mune mati kwai business. Guys, business is hard to run. Munogona kurana business pamoja moita loss. Vanorima vaya munogona kurima spinach yenyu yenyatsosumuka kudai painenge isima mugreenhouse. Chovhura mabwe chouya chorova. Amy, vanoita aluminium business, munoti muri aluminium business, manyazowana tender renyu, muchitransporta mapedza kugadzira mawindow, oputsika muroad. Like business is difficult to run. Saka utonoti izvo handinetsa izvo unotsvaka tsotso, zvinotsotso dziya dzohlamuka. Pana zvinozvoitwa sei? Handiti tazvinzwira toga. Chokutendai guys nekuona kwamaita. Kunewo sanga vachida got milk iri kusvika nhasi, bhazi rakasumuka suro, mukaka wembudzi unovuya nhasi. Ndaida kungoti guys, pano vanoshandisa got milk handiti ukaona kuti masports aya akupera pamunoizora and after that munoshandisa any moisturizer futi kuti skin yako isazonyaita dry. Mukaona kuti masports apera mubva maregeza handimoza kuti mushonga. Kana zvaperawo mongo clear mune makuzora ukawanda pavhiki. Kune vanoda phone number dzangu ndichasiya. Musazondifonera zveusiku ndoendodawo kuvata ndaneta musoro wangu utema. Team UK maproducts ari kuuya. Takawana inonzi FedEx iri nani. FedEx iri nani saka tichatanga kushandisa FedEx. 1 kg it's about 1.3 kushipa. Saka unenge uchingotenga 5 kana muri 2 mukabatana it's actually cheaper than more share shipping cost. Handiti tinokutendai guys muve nezuva rakanaka, Mwari akuitirei zvakanaka. Ndatenda, bye bye.